ukaona kuti chi 2026 wakapinda zvako, asi vamwe vedu tichiri muna 2025, vamwe tiri muna 2013, vamwe titori makore asati takaberekwa. Unoziva kuti chii chandiri kukuudza? 2026 wakapinda, but une godo raunaro harisi rako rekuti wakatadzirwa iwo, waka hotspot. Pane mumwe akakuudza kuti ningi akaipa because vane zvavakaitirana kuseri ikoko, but iwe wapinda pagodo iroro. Urikuona kuti chi hama yangu, upenyu hunogona kukuomera kusvika pekupedzesera pekuti hauzive kuti dambudziko rako uchariudzani, because bamunini muroi, tete ndiwe makuhwa. Asi nyaya idzidzi hauna proof nadzo. Why uri kuramba uri mumakore akapfuura? Vamwe wakatoita move on, izvozvo hauna basa, izvozvo une zvaunotengesa, but hauna market chaiyo, but une hama yako ine maconnections, haugoni kuiapproach because waka hotspot. Siya hotspot, gadzirisa ukama. Ukawirira nehama zvinhu hazvikuomera. Pazvinooma unokwanisa kufona kuti atete kunoku zvinhu hazvinomira zvakanaka. Ingave hama yekuti unoti murombo, but murombo ane zvaanogona. Vakuru vobva vati chara chimwe hachitswa nhinda, uyezve rume rimwe harikombe churu. Unoziva zvairevei? Zvaireva kuti ungaite zvese zvaunofunga kuti ungave nazvo, but there is something chausingagoni kutenga kunyange ukava nemari, because money can buy all material things, but kune zvimwe zvinhu zvinoita kunge zvidiki pazvinhu zvakakosha mukati meupenyu. Haugoni kutenga rudo, one. Haugoni kutenga haukama chaiwo, because mashamwari edu tinogona kuita ushamwari, but shamwari dzatinadzo dzimwe dzacho dzakauya patiri because of what we can offer to them, because tine zvimwe zvinhu zvatogona kuvabatsira nazvo. Ndo zvavakavinga. Ukasara usina chaunacho, funga nyaya yaJobho. Kana muchiverenga nyaya yaJobho mubhaibheri, Jobho akatorerwa zvese. Funga kuti ndiani anokurangarira iwewo pazvinenge zvakaoma, hazviri pasi? Ndiani anouya achimira newe achiti ayo rega ndimire nehama yangu? Rangarira kwaunobva, because hama yeropa haimbofa yakakusiya. Angatedze kukupa mari, but mukatikati anonzwa kurwadzirwa kuti mumwe wangu hazvina kumira zvakanaka. Saka 2026 aiwa, ngatigadzire marelationships, ngatiwirirane nehama dzedu, ngatiendei kuna mbuya vakanzi vairoya ivavo, tinovaona, tinovasiyirawo zvinhu zvekuti vasare vachibata. Ipapo haurasiki, ipapo hautamburi, nekuti dai mbuya vairoya vangadai vakadya baba wako, iwe wacho usitoriko. Saka funga zvakanaka. Much love.